vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe maconfessions. Rekezai tibva tapinda mumaconfessions edu natadzoka takakubatirai. Nyaya yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Vanotuka muchatuka zvenyu, but kana mapedza kundituka mobva mazondibatsira. Okay, so inini ndiri mudzimai, ndine makore 31 years ekuberekwa. Mukomana nyaya iripo ndeyekuti ndine umwe murume uyo wandiri kudanana naye. Saka murume uyu anga akandinyepera kuti iye mudzimai haana. Mushure mekunge ndazofind out kuti ane mudzimai, ndikabva ndati shakukuda handichakudi, zviri nani kuti tinge tichirambana zvedu. Iye akarwadziwa mukoma, akabva ati ndanga ndatokuda nemwoyo wangu wose. Ndaingoramba ndichingotaura naye. Saka munongoziva kuti kana muri vanhu vekuti munenge magara mava kutosika bonde mose, munongozoramba muchingotaura. Dzimwe nguva aitouya kumba kwangu like by force, by force obva arara nini. So I then found out kuti munhu akazoita zvekuzobvarura protector, in which when I found out ndokubva andinyengerera akati unozviziva kuti ndinokuda, look at the way that I have been taking care of you. So ndikangoti it is fine, sezvo Gulezi vacho ivo pari zvino vari kumusha, ndikangoti ndichazongonawo nekufamba kwenguva. Mukomana she also looking at my age, ndiri munhu wekuti even though ndakamboda kupinda mumarriage, but pane zvimwewo zvakazoitika, zvimwe zvinonzi like zviripo pandiri, chivanhu chinoda kugadziriswa, in which my family vainge vasingadi kuti ndinge ndichibatsirwa. So ndakabva ndati maybe murume uyu ndiye anokwanisa kuzotondibatsira ndikaramba ndichidanana naye. Zvino mukomana she I then discovered kuti ndava nepamoviri. So iye handisati hangu ndamuudza kuti ndine pamoviri. Nyaya iripo ndeyekuti ndine imwe friend yangu uyo wandinowirirana naye, like tinonyatsokuwirirana mukoma, handidi kana kukunyeperai, but friend yangu uyu, what I did not like about her is that munhu anonyanya kufarira kuenda kumasowe, kumaprofita, ende pese apa ndainge ndisingazvizivi kuti kunyangwe kun'anga anotoenda kudzin'anga dzemuno muSouth Africa. So akazonditi sezvo ndiine pamoviri ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunobetserwa. Takabva tazoenda kune rimwe location uko kwaiti ndina vamwe madzibaba ivavo vanobhadharisa, but iwewe havangambokubhadharisi nekuda kwekuti inini navo tinowirirana navo madzibaba ivavo. Takaenda kuya mukomana she, ende patakasvika kuya ndipo apo patakabva tachizobetserwa navo madzibaba vaya. Then vakabva vazondipa umwe munamato wavakanditi ndinofanira kuti ndige ndichizoushandisa. That is why ndikuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo, nekuti hanzi munamato uyu ndiwo uchaita kuti murume uyu wandiri kudanana naye ange achizosvika pakuramba mudzimai wake, because iye anga akanditi zviri nani kuti ndotaura naGulezi vako, then kana vakabvuma ndobva ndaziva kuti ndava nevakadzi vaviri. But inini ndainge ndisingadi kuiswa pabarika simply because ndiri munhu wekuti handina kana kumbogara ndakambopinda mumarriage, and at the same time ndiri kuda futi kupinda mumarriage because of my age. Shamwari yangu yakanditi kana kuri kunzi hausi kuda chingobvisa kanhombo yacho, but mukomana she like at my age kuti ndinge ndichizowanikwa ndichinobvisa nhombo, zvinhu zvekuti zviri kundirwadza. Ndiri kuzvodza kuti what if this is the only time that I can ever fall pregnant. So mukoma ndikuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo. Gulezi ava according kuna madzibaba vaya hanzi this is the best chance yekuti vangoramwa marriage yavo vasazombofa vakadzoka zvekare kunoku kuSouth Africa, votongonzwa vava kuboyekana nekusema murume, votozvodza kuti marriage havachadi nezvemarriage yavo. Ndirodawo kuti mundibatsire mukoma, please give me advice. Chimwe zvekare ndechekuti nefriend yangu uyu takazoenda kun'anga. So tichienda kun'anga kuya ndainge ndichimuperekedza
because iye nemurume wake vainge vachinetsana. Saka akabva anditi minamato yandiri kupiwa namadzibaba vaya I think vava kutondipa minamato yekuti ndinge ndichizonzwa kuda kugara navo, in which I think kuti anenge akatomborara navo madzibaba ivavo. So takabva tazoenda kun'anga. Tasvika zvekare kun'anga kuya ndipo futi pandakabva ndazonzwa sekuru vaya vachiti uyu ndinokwanisa kumupa mishonga yekuti kana akangogara apa mishonga iyoyo, murume wake uyo waari kudanana naye, murume iyeye anobva atonzwa zvichitomudza kuti dai waramba mudzimai wako. So I really do not know what am I supposed to do. As for this man that I am dating, munhu ane mari dzake mukoma, handidi kukunyeperai. Atori nemashares pane rimwe bhazi rinouya kuCape Town, atori nemashares kubhazi iroro zvekuti if it means kuti he can take care of me zvesena kules, he is more than happy to do that. And akati iwewe ndinokwanisa kutokuroora zvekutoti vanhu vanotoshamisika like when I pay for your bride price. So mukoma ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo. Please ndibatsireiwo because handisati ndava any decision yandinayo. Mukoma nashi right now chibhodhoro chiya chemunamato ndinacho kutaura kudai. So in my room I have not yet used munamato iwoyo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu very complicated kuti apa hanzi ndine pamoviri nezera rangu futi handisi kuda kubvisa nhumbu iyoyo. At the same time handidi kuti ndinge ndichizongova munhu wekunzi ndakamitisiwa. At least zviri nani kuti ndikazonzi she's pregnant but ndine munhu wangu ari kuda kundiroora. At the same time handisi kuda kuti ndike ndichizova mukadzi wechinumber 2, ndikuda kuti ndike ndichizova the main wife. Apa ndafunga kushandisa minamato. How can we advise our dear sister? Ndekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inhamo hayo kuti ngagodei, but ndakazoregedza hangu. Ndainge ndiine mamwe makula andaishandira munomu muSouth Africa. Zvataita mukoma ndezvekuti taifamba, mukunofamba taiti kana tikasangana nedhongi kunyange tikasangana neimbwa, then taitongopfura dhongi riya kana kuti imbwa. Iwo mapakistani acho ndiwo aipfura dhongi kana kuti imbwa iya, tobva tatolodha muchipikapu chemusomalian. Iye ainge achitoshandira mamwe masomalian, vanoshanda sekunge syndicate. So then vaya ndivo vanenge vaine mafactory avo anogadzira marussian masausage nemavhiyana. Ndinorangarira kuti nerimwe gore takatomboenda kuEastern Cape uko kwatakanotora mabhiza ainge achitosvika kuma5. Mabhiza awa mukoma I'm pretty sure kuti ainge atori nechimwe chirwere because murungu uyu even knew kuti mabhiza ake they were going to be slaughtered, and after they were going to be slaughtered and he knew kuti tainge tichazomashandisa pakunogadzira marussian masausage zviya zvinotengeswa mumakula. Uye zvekare kune mamwe mashops mukoma nashi like anenge ari mabuchari. So ndisingadi kutaura nemazita, anowanzo kungotengesa nyama inenge yakachipa. I am pretty sure kuti vanhu vari muno muSouth Africa they might have recognized mabuchari iwawo anotengesa nyama yakachipa chaizvo. Vanhu mukoma vanenge vachingodyiswa tsvina, especially when it comes to mavhiyana marussian. Vanowanzo kuzvitengesa zvinhu izvozvo zviri in bulk, mavhiyana nemarussians. So takaenda tikanokolekta mabhiza aya kuEastern Cape, tikabva tazodzoka nawo kuJoburg, ndiko kwainge kuine factory yavo. Mukoma nashi bhiza munongoriona, bhiza raingokandwa mumushini unokuya zvekuti by the time bhiza iroro parinozonzi rapera kuchekwa nekukuyiwa nemushini wacho iwoyo, zvinenge zvangova mince meat. I mean they would mix anything, even though including in the meat
munenge muine kana pork kana kuti beef, zviya zvekunzi hei inini ndinopinda Zion handidyi nyama yenguruve, you will be lying. As long as kana uchidya nyama dzakaita savana vhorosi, maRussian, mavhiyana, taingozanganisa mukoma Nash, anything chaingokandwa mushini imomo. Nguruve dzimwe dzinenge dzakafa dzoga, madhongi, imbwa, mukoma, zvinongokandwa mumushini imomo. Ende ndokusaka sausage dzedze uchiti kana uchidzibika dzinopedzisira dzazova marubvu, because zvinhu zvose zvinenge zvichiitwa ipapo zvinenge zviri zvefake. Saka ndakabva ndazomubvunza uya wandainge ndichishandira kuti ko zvinhu izvi hazvizorwarisi vanhu here? Akabva anditi no, it is because we use a lot of disinfectants anouraya mabacteria ose. I don't know how far true it is, but there is a danger, mukoma Nash. Vanhu ava ndakazosvikawo pakuregedza kuvashandira mushure mekunge ndaona kuti ndainge ndaraisawo kamari kangu kakati one day ndikabva ndachizodzoka kuZimbabwe. But shuviro yangu mukoma ndeyekuti dai ndakwanisa kuita mupfumi, because as long as uri murombo usingakwanise kuti unge uchiafoda kunotengawo chikafu mune mamwe mashops aya ekuti mashops iwawo anenge achitengesa chikafu chiri original, unotongoramba uchingodya tsvina chete. Ndiyo confession yangu mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vekumaraini ekwedu vatoriko vachiri kutoshandira muPakistan iyeye, because ndakatopinzwawo basa straight from Zimbabwe nomumuface anogara kumaraini ekwedu. Akabva atonditi kwainge kuine umwe mukula ainge achida munhu webasa. Ndainge ndisingatozivi kutoti basa racho rainge riri basa rei. Tikangonzi tinenge tichifamba, patinenge tichifamba tinenge tichitenga like nyama nei zvichinzi tinenge tichizoenda notengesera nyama iyoyo kune mamwe makula awo anema restaurant. So mukoma, by the time pandakazosvika kuSouth Africa ndo pandakaona kuti basa racho ainge ari mawani. Kufamba mumavillages tichiti tikasangana nedhongi iroro rotorohwa nepfuti same time totoriloda mukoma. Handifi ndakadya chinhu chinonzi vhorosi kana maRussian kana mavhiyana. Apa muone zvenyu pandainge ndichiri kuZimbabwe sausage ndairifarira sei, but ndakazochinja moyo mushure mekunge ndazoenda kuSouth Africa. Kusvika pari zvino kunyangwe ndikanzi ndaona panenge pakabikwa sadza richidyiwa nesausage, I would rather past kana kutotemura mukoma. Kana uri munhu anodya mavhiyana, maRussian, masausage, ziva kuti kana nyama yedhongi kana yembwa there is a possibility yekuti wakatomboidya. Handizivi hangu kune vaya vanonzi avo vanogadzira maoriginal kuti ivo vanozvifambisa sei, but inini I am talking from experience. Zvinhu zvandakaona, dhongi mukoma raitongokandwa muzimushini rotongobuda rava mamince meat. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Kana kuri kunziwo unoshanda mumaindustry imomo, you can come to my inbox and you tell me your own side of the story. Naimi kozva zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa ndikidzaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini nemurume wangu tiri pakati pekunetsana zvaizvezvi, saka mazi stresses handinawo, it is just too much. Ndine imwe cousin brother yake uyo ava kundinyenga achiti iye gulezi. I know kuti zviri kuitwa namukoma zviri very wrong, but mimi kana kuri kunzi munoda munhu wekuti munenge muchingobvisana naye stress, ndiripo, ndo basa rangu sabamunini gulezi. So handizivi kuti ndoita sei, ndine stress mufunge zvenyu, ndinogara ndiine maZBP. So ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section kuti kana murume akakurwadzisa kusvika palevel iroro, unofanira here kuti ungotsvakawo murume wekuti unenge
wava kungonakidzwawo naye apa ugere zvako mumarriage usingadi kubuda mumarriage mako. Please help me, and this is a matter of agency. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo ndikwanise kuzotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchandipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma nashi yakamira sekudai so: ndakauyawo kunoku kuEurope. Pandakauya kuno ndakatongouyawo zvechikiribidi, saka ndakazombosungwa ndokubva ndazombogara mujeri, but there was a time apo patakazobuda mujeri, so I was an asylum seeker. Pandakaona kuti vazhinji vainge vava kutanga kudipotewa vachidzokera kuZim, ndipo apo when I started crossing over kuzonosvika ndichiuya kunoku kwandiri kuItaly, but kunoku zvinhu zvakaoma. Ndiri kugara ndichishanda pane rimwe prazi, but it is just the same mukoma. Ndiri kuita iya inonzi food for work chaiyo. Apa vanhu kumusha uko havatozvizivi kuti zvinhu zvakaoma. Vanogara vachingondikurudzira kuti dai mavaka. Ndinogovaka neiko? Because even in this place where I am staying, kana bepa handitomborina. Kunyangwe kana kuri kunzi vanhu hama dzangu kana kuri kunzi dzikaona pa ndinogara chaipo dzinokwanisa kuchema. Mukoma nashe ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. My own secret that my relatives do not even know. Mukoma nashi, my advice kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti kana wafunga kuuya kunoku kumhiri kwemakungwa, kuva nebepa chinhu chakangokosha, noti zvatainge tichita tiri kuSouth Africa, kuti as long as wangosvika muSouth Africa unozongoona yekutamba. Kunoku unotambura mukoma. It is very hard for you to get hired kana usina mapepa. Unokwanisa kutofa mukoma, kutoziya chaiko nenzara, with no one wanting to assist you, because they will just go and report you. Even an organization that might be helping you might even get in trouble and get fined for helping an illegal like me. So mukoma, ndinogara ndichizvibvunza kuti zvino kana kuri kunzi ndikaita munyama ndikasungwa, then I get deported, apa ndava nemakore ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa, what will people say about me? I have been thinking about it. I just want to return back home mukoma, but ndinonyara kudzokera kumusha. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Kana zvakaoma mukoma, dzokai kumusha. There are always other plans. Hanzi kubotswana uko I think vanhu vakutanga kutopiwa mapepa here. I think so. Saka maybe you can come back. Kana muine certificates enyu, munokwanisa kungoenda kuBotswana ikoko, then you apply for a job. Who knows, you might even get a job. Kana kuri kunzi ikoko kwakaoma, home is always home. Home is the best. Ngatitaurei navo mucomment section.